Right, zviri kudidi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint. Aiwa, ndichida kutendai nesapoti yese yamunopa pachannel penyu basa richienda mberi. Vazukuru, ndichida kutendai zvikuru sei nekusapota kwamuri kuita nekupatana kwamuri kuita kuSaint TV panyaya dzakasiyana siyana dzatiri kudzingirira. Tine kwakawanda kwatiri kufanira kuti tinge tiri tinoenda. Tiri kufanira kuenda kuHwedza, tiri kufanira kuti tinge tiri tinoenda kuMount Darwin, kuenda kwaMutoko. Unfortunately for now mafans edu ndo akati dererei, asi tinovimbisa kuti as soon as tangozowana zvifambiso tsoka, aiwa, tichaita kuti tinge tiri tinoenda kunzvimbo idzodzo dzatiri kuda kuti tinge tiri tinosvika mukubetserana nehama. Pari zvino ndichinge ndauyawo neupdate yekuti nyaya yemudzimai anonzi Esinita Chivenge uyo anogara around Southampton kuHarare nevana vaviri, Blessed Ndere pamwe chete naBianga Ndere, kuti iri kufamba sei. So vazukuru, last time patakanoona Esinita Chivenge, sekukuzisai kwatakaita, takazama kuti tinge tiri tinomutora kuti tiende naye kumusha kwavo, patakakundikana nenyaya yekuti zvoni zviri kufungidzirwa kunzi anogona ari ane dambudziko renjere, handiti njere dzake hadzinawo natsoggadzikana. So patakapesera kunomuona after kavidheo kamakaona tichizama kuti titaure naye kuti tiende naye kumba kwavo kana kuti kwaanobva, takazodzokera zvakare tichida kuti tinge tiri tinosvitsa zvimwe zvezvinhu zvatakange tiinazvo. Takange tiine mamwe madzimai atakanga tiinawo vakanga vatobvawo kwavanga vabva mushure mekunge vaona vidheo ratakaita chitaura nezvake. Masi hazvinozopera zvakanaka nekuti takasvika asina kugadzikana mupfungwa, akasvika paakatozoposhera matombo kwatiri pamwe chete nemidziyo yatakanga tiinayo, imwe ikatopwanyika, handiti yatiri kuti tinge tiri tinozama kugadzisa pari zvino kuti basa redu ripfuurire mberi. Ava ndo vamwe vevanhu vari kufungidzirwa kunzi tikakwanisa kuvawana tichakwanisa tiri tinobatsirana nekubatsira hama yedu Esinita Chivenge pamwe chete nevana avo vari kurara panze muchando chakadai. Esinita Chivenge anofungidzirwa kuti akanga akaroorwa nemurume anonzi iye Loveday Ndere. Loveday Ndere anonzi ane mukoma wake ari kwaMutare anonzi Lucky Marange. Lucky Marange, kana kuti hama yake imwe zvakare iri kufungidzirwa kunzi anonzi Beckham Ndere kana kuti Brandon Ndere. Ava vanonzi vanobva kuPlumtree. Uyu Loveday Ndere ari kufungidzirwa kuti anogona ari kunzvimbo yeSouth Africa kana kuti yekuBotswana. Also iye Esinita Chivenge tiri kufungidzira kuti ane hanzvadzi inonzi iyo anonzi Brighton Chivenge, ari kunzi zvakare anogona ari kuSouth Africa. Also naEsnat Chivenge anonzi zvakare anogona ari kunzvimbo yeSouth Africa. So kune vanoziva mazita atataura panapa, kana uri iwewe toda kuti unge uri unokwanisa kutibata panhamba dziri panapa dzeSaint TV, unokwanisa kutifonera kana kutinyorera paWhatsApp kana uchinge waidentifya mudzimai ari panapa nevana, kuitira kuti tinge tiri tinobatsirana kuti tuone kuti mudzimai uyu abatsirwa kwana chiremba, zvakare vana vawanikwa vari vanoendeswa kana kuti vanotorwa kunogarawo panzvimbo iri nani, kana hama dziripo dzinge dzinotora vana vange vari vanogara navo. Aiwa, ndo update yatatinge tiri tinokuzivisai kuti zviri kufamba sei. Ndofunga makaona mukomana watakabvisa munzira iye zvino akugarawo mumba zvakanaka, handiti tida kutendai nesapoti yese yamuri kupa paSaint TV. Aiwa, ndo update yandati tinge tiri tinokuzivisai. Zvimwe zvachona zvinenge zvichiitika kubackground hamukwanise kunge muri munozviziva kana kuzviona kunze kwototatoya seizvozvi. Aiwa, tinokutendai nekuwanikwa muri munotitengerawo kutitengerawo tsoka dzekufambisa, handiti
kuti tengerawo matiketi ekuti tinge tiri tinofambisa mumabhazi matiri kumhanya mhanya tichitsvaga nyaya dzachona dzese. Iye zvino tiri kufungidzira kuti tiende zvakare kubhikita uko kuri kunzi kunogona kune vanonzi Maivongai, Mashingaidze, kunzvimbo yekwani, kunzvimbo yekubhikita. Bhikita ndo kwatiri kufunga kuti tinge tiri tinoenda. Ameno kana varipo vekwanyika kubhikita vanozova mudzimai uyu anonzi Maivongai Mashingaidze, makasununguka kunge muri munotibata kuitira kuti tinge tiri tinoziva kuti zvechokwadi here ihanzvadzi yababa vaEsnita Chivhenge. So from Uncle Saint neSaint TV crew, pari zvino tiri kuuya kwamuri tichibva tatichi much love.